Ila baba naye right kana makutala mutala muchida idzisa kudarerese rinzwe munonzi ani zita Davis right Jafet na Mavis chitsva ndimi mandikwaza Norman ndiwe changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti tezara vanoda pfuma yawo yanembo dzako chitupa nemari dare pfuma yacho haina kumbotaurwa yawo nzi pfuma yawo arudiwa pfuma ari pede mubvanozvo ndiwe mubvanozvo orit saka taura tinzwe chitaura rudiwa nababa kuti utsanangura wachitotoda pfuma yawo irora ivanhu vari yako Mavis chicho varura chii chiwanzi kuda chii ani kuda chii makazi muchiziya kana pfuma yenyu toda samberera yazvese hanzi ndikuda rora yangu chii hanzi muda chii ng'ombe mbiri dzabana mai zvangara ng'ombe 7 izvo hanzi ruda mombe hanzi mombe yavanamai 7 makambotorerana here pasi makambonyorana pasi here achaukwanaka ugara pasi mbukambo akawo chomwanyumwa icheuneicheche tirichichomasa tese andauza kuti ate mateo akadaro anchaitiza tiza izvo mukwazha hanzi toda mombe dzangu mbiri dzababa namai then danga 7 danga rinenge rine mari imari padanga mombe yedanga ine mari hanzi imari padanga mombe yedanga ng'ombe 7 aiwa hanzi imari mombe imwe chete mbali imwe ongubekweyo 9,000 aiwa 9,000 9 pounds inoita chii alright izvo wanzwayo unoti chii mukwama mashoko ndiri kuwanzwa muchiri bese kwete hatisiri tese makaramba takasiyana ife ndingati mukadzi ndiye akandiramba ndo zvakaitika ndaziva wachitaura nyaya yekuti mukwamba wari kutiza ine handina kwandakambotiza ndichienda zvirikutondishamisa kuona ndakudaidzwa kuno kuti uya upfuma yangu wangadai wakanditumirawo kana samukuru kuti panhu paya paya uya tigare pasi tikurukure kuti toita sei samukuru mambo aiwa inini kandinda samukuru pakanaka ndapanzwa uzive kuti pana samukuru wadaidza samukuru ine nyaya yepfuma yakanaka ine handina kuramba asi nhau iripo ngeyekuti nemudzimai takasiyana mudzimai akati handichakuri baba vachizvinzwa baba wavo namai wavo nemunin'ina wababa wavo varipo iwo wadare saka panobviswa mari tingarambe tichingoika panobviswa chii pakadaro hapachisina iyo panoraunga gupuro ndiakakupa asi makatombanana gupuro handii akati akapamberi pangu panobviswa ng'ombe dziyanhatu chete yavanemaine mashuwa tobvunza vasingi chete wana 4 pane chaakambobvisa here mukugara kwavo pakamaita wana 4
Anamukira chini. Hapana, chatsvakirei kuno chete. Pamusoro ini chandiri kuziva ngechekuti taida kutenga mombe 3 kumusha. Hatina kuzokwanisa kuzviita zvataida kuita. Saka hazvina kuitika. No, hatina kuzotenga mombe dzataida kutenga. Mari yacho ndo mari yakabva yazoenda kumba kwavo. Dzadziri dzekumba kwedu dzataida kutenga. Hatina kuzokwanisa kutenga, mari yacho yakabva yaenda kumba kwavo. Iri Yekunorora kurora chi mudzimai. Varibvisira chii. mari yavakabvisa. Mari handichazvitenga iri mari before mashirion trillion akasobura kakara 2000 Right. Pamusoro imamo ini ndindakanobvisa rora kumba kwavo. Vakabvisa chi Maiguru tatisai kuno handina kuya kuvakonyere tikaita tisina mukoti takabvisei baba vataura vakati mukwasha akamboya akanyomanya saka nyii mukati hatina kuuya handifungi kuti chokwadi makabvisa matsvakirai kuno parora hapana chamakabvisa. handifungi kuti ichokwadi chakashata chandingangoti problem iripo pari zvinezvi handina kukwanisa kuenda kumusha kunotsvaga pepa rekuti takanyorerana zvipi asi pandakauya ndinoziva kuti zvaataura kuti taida kutenga mombe ini naye taida kuita project yemombe 2003 tikatora mari iyoyo uyu ndindakatomuti shamwari kana mudzimai auya wedha ane pamwe kana kuti haana zvakakosha kuti uende kunobvisa nekuti hazvikasiwakabvisira chii ndamubvunza kuti ndobvunza makabvisira chii takabvisa tsvakirai kuno yataurwa tikabvisa zvinhu zvirehwarehwa zvinoitwa zvepachigaro tikabvisa mari yamai hatina kupedza yese yamai chii yemafukidzadumbu tikabvisa rusambo asi hatina kupedza yese zvekare. Rusambo makabvisa chii? Takabvisa iri mari but hatichazivi mari. Yes. Shakani tiri kuona pese pauri kutaura apa hauna kubvisa danga. Danga hatina kubvisa ichocho ichokwadi. Okay. Shakani munobvisa mombe 3 nembudzi 3. Mombe 3 dzemasungiro. Andi mbudzi 3 dzemasungiro. Then nemombe 3, 1 yababa yamai nemachorwa yedanga 1. Ndozviro zvaunondobvisa nekuti hapachisina kugarisana kuripo. Handiti. Saka unozvibvisa rini? Ndine mubvunzo wangu. Ndisingazivi. Uya mudzimai wemunhu, mudzimai wemunhu. Ini pandakamutora ndakamutora akanga atombobva kune imwe imba. Saka handisi kuziva kuti handichazivi kuti zvawakapiwa uku indobvisa wemukwasha hapo futa nemwana aripo nhasa ruzukuru achisimudzwa achauya futi uno achibvisa futi zvinhu. Ari right, mubvunzo wakasimba chaizvo. Handioni chamuri kuti pane pakadaro iwe wakamutora aine mwana here? Anga asina mwana. Saka ugoti anga akaroorwa kupi? Kumusha kwavo kune kunonzi kwaNyabadza kwakanga karo indakazotoziva ndakugara naye. Abva ipapo kwandiri obva aenda kuno umwe murume ane mwana wainaye nhasi uno. Saka wese wachauya kuno kwere. Maramba nanditi. Umwe mukwasha hapo. Right. Hanzi panobviswa chii pakadaro. Ani mwana here ini mukadzi. Mwana 4. Pamusoro chakamiri. Saka anorora wana wake. Shari kurora wana wake. Asi kurora kuno wakazogara naye kana wadiba. Kurora wana wake. Ene ndiyo wekutanga kuberekesa handiti. Nekuti kumwe kwangange tingataure zvinhu zvakawanda nekuti hauna kumuona ari virgin handiti. Saka ndingataure zvakawanda kuti tizoti kana wakamurora asiri virgin means waitoziva kuti akanga aite vamwe chii varume waakatoita mumashure mazvo handiti. Saka tingainetsekenere iyo ungacheme nayo here?
haubvisi mombe yechimanda pachivanhu chedu nekuti wakamuona asina kudii asisiri chivhejini, saka mombe yechimanda hatisi kuisa. Asi mombe nhatu idzo sezvataurwa ndiwe mukadzi murume wekutanga unodzibvisa dziri nhatu nemasungiro evana wako ari vairi. Asi uyu wechipiri kana akuzouya manje haachabvisi mbudzi nhatu kana mombe nhatu, anenge akubvisiwo zvinozotaurwa nedare paanouya handiti, but haazobvisi sezvinoita iwewe nekuti ndiwo akatanga kuberekesa nangaruwanzi. Okay. Saka mombe nhatu nembudzi nhatu nemakosi mamunza aita mari makosi amamubhadharira mari yemasamo ndi mari 60 nhasi wabhadhara 10 handiti Ita 70 ne70 yemakosi, saka unozvibhadhara rini pari zvinezvi ndaikumbirawo kamukana pichana. Ndine vana vari kuenda kuchikoro, ndine akada kunyora grade 7 saka tine maexamu ataura kuti registre wani kuvatsvagira nzvimbo dzenext year pari zvinezvi. saka unobhadhara rini ndomubvunzo usati wapindura. Nekuti pamombe nhatu pane amai, anonoza mombe yamai inokosha. Uri kuripira vana wako, pane yababa handiti wakakuberekera mukadzi, pane yemadamages, ndo mombe nhatu dzauri kudii dzine zvirango zvadzo. Saka watirini gore rinouya ngati gore ratiri kubata kunotanga vanhu vari unokohwa apa ndiri kuitira vana vada kunyora nekuvatsvakira pandingiri ishe izvozvi handina mombe handina chii chandinacho, handina kana chingasa ndikuitawo ndikagobatanidzawo zvewana ndodini ndondingiri nambichana zvakamuka zviro zvavo ita zviro zviri sensible plus kuti shawasishe vantu mambo sorry madzishende aya esa sorry chitaura asi ini taura zvinonzika ini nawe kuti hatisina kumbotukana, aiwa saka ndikufunga kuti rega wamubatsirewo munyaya wakambomubatsira kuti kumupa pfungwa ndinokumbirawo wako haana pfungwa dzakaeka wakatomuta ngatitende tirorore asingadi kurora achida kuita ndinokumbirawo mambo sekuti munhu asiri kushanda panonzi apa kana kuti ari pane pei gore rino akagonawo kubvisa mombe imwe nembudzi dzese dzataurwa zvinokwanisikawo here ozotiwo gore rinouya ochitiwo dzimwe dzacho mbiri gore rine zvarini handingachagoni hangu kuti apa, asi mukanditi by December ndinomupushawo kuti samushadai maita kuti gore rine kukohwa tinotarisira tichitarisa totarisa panoitwa harvest yedu March, April, May ndo pane harvest. Munhu vanhu vakutotanga kudzoka muminda wefodya nenge vakutodzoka muminda vanhu vakutondopedza. Saka tokupai muna June munobvisa mombe 1 nembudzi nhatu ne$80 yemakosti handiti. Gore rinouya June zvakare munobvisa mombe 2 dzasara, dzese dzasara 2. Okay. Saka zviita tiri kuuya kuzotora zviri pamba pako maTV marata machitoendesa kuauction tondotengesa kuripira mari idzodzo dzatotaura nhasi. Saka tokupa up to 30 June unofanira kuti waita izvozvo. Mombe nhatu, mbudzi nhatu, mombe imwe chete ne$80 yemakosti. Okay. kana iri mari 1240 mangatoyeweka
yese iri mari Yese, yese total mari first 350 plus 120 plus 80 which is 350 plus 200 550 then parotera inenge ya 700 350 and iri mari i5 ichi 550 and kana iri mari yekutanga June mari i550 and 550. then the next is 700 and saka unoona kuti waita izvozvo chisingaimenda